nezuro president Emmerson Mnangagwa vakaenda kuchechi yekwamarange but pane mashoko avakataura vari ikoko vachitaura panapa kuti I thank the power of the Lord Almighty that he has brought us here together once again. Only God knows why we are here today. Some have failed to make it. Thank you, Saint Nimrod, for having us here. Saint Nimrod is leader of our spiritual lives. I am the leader of the people of Zimbabwe. It is up to you to choose who is greater than the other. Yesterday, I was in Mozambique. My other fellow president of Botswana stayed the night, but I had to rush back so that I come here today. I will always come here to get blessings, not only for personal needs, but blessings to lead Zimbabwe. I will continuously cling to Mutumwa Nimrod. Ndo mashoko avakataura vari kuchechi yekwamarange. Asiwo vanhu vakawanda tinenge tineka kutoshamisika kuti kana vachitaura kuti vacharamba vachidzokera kunopuwa mablessings. I don't know kuti kunobuda mablessings akaita sei nekuti chechi idzodzo ndidzo chechi dziya dzekunzi kune munhu anenge akaroora vakadzi vakati wandei. Pakuroora vakadzi vakati wandei papo vamwe vacho anenge ane makore anenge ari pasi pe anotariswa nenyika. Asi vanhu ivava I don't know kuti why vasingasungwe saka apa kuti ndokunotorwa mablessings nevanhu vacho vanenge vachitonga saka kuti ndosaka vasingasungwe. I don't know. Ameno kuti mimi muri yeZimbabwe munozvionawo sei ipapo.